Greetings. My name is DJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Here, pa chitubu che content. Chitubu chisinga hapwi. Chitubu chinonwane munhu wese. Chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chiri healthy chakakodzera kunge chichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. And again, right, parikupisa zvamanje manje hanzi nevakomana. Zimbabwe inoputswa nevene vayo. Inini hangu mazimba ndamatadza inini. Hanzi Zimbabwe inoputswa nevene vayo. Idi Apinda Nhamo Gore Rino. Mashoko ari kutaurwa nevakomana. Ndikataura ndiri inini munoti ndinonyeba, ndogona kunge ndichinyeba kana ndogona kunge ndichitapudza kana ndichitaura pasiripo. But ati tipinde muvideo clip randinaro panapa, mozvionera mega, mozvinzwira mega, vakomana vachifara vachitaura ivo kuti nyika inoputswa nevene vayo. But tisatapinda muvideo iri handiti ndoda kungoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pachi ndodziri kubuda pasi apa. Handiti kana une nyaya yauda kuripota, ndibate futi namba dzangu ndidzodzo, same number idzodzo. Handiti right, without wasting much of your time, amenoti ndekupi kwaputika goridhe. But vanhu nenyaya yemari, nenyaya yekunakirwa, nenyaya yeexcitement vazorekodhawo kavidhio aka vachitaura zvavari kuita sei, zvavari kutaura vachionesanawo vachiita sei zvavari kuita. Saka rega tinzwe kuti zvakamira sei uye zviri kufamba sei. Zimbabwe inoputswa nevene vayo ichivakwa navo. Hanzi Zimbabwe inoputswa nevene vayo ichivakwa nayo. Pakashata. Zimbabwe inoputswa nevene vayo ichivakwa navo. Tichitovaka. Soro banku. Vanhu vose vari kuputsa. Nchambotora vanhu vari kuvaka. Haiti Apinda Nhamo Gore Rino. Makomba emavhokoro vazvitina vose ari kuvakwa. Vanhu vakaunganidziwa. Ona ingoma iyo. Nelo iyo. Kaya kuwanda kwakaita vanhu baba. Kaya kuwanda kwakaita vanhu vachimora baba. I think urikuona ma-citizens atongoona kuti vakuru vari kudya vega. Isusu the best way rikaitira sei tichipindirewo tonomorawo. But amene ndimutactica kuzotora video for evidence uyu boy here unenge uchitwa navapfana. But ona makomba vhokoro vazvitina vose ari kuvakwa. Vanhu vakaunganidziwa. Ona vanhu baba. Ona ingoma iyo. Nelo iyo. Right, apana wacho pavanozorasira futi, pavanozobhaiza futi, muri kunzwa uyu aenda kanaona simbi zvanzi kuti sei naidhiya ndinokuda zvisingaite kana nechimoko kana neniwo ndinokuda, especially une mari kudai. Pakashata wana ayatova wambi chaiyo chaiwa. But reka tiende kumberi. No. Viki yose foni yangu isingapindi. Viki yose foni isingapindi. Kusvika mari yapera. Tivabudze kuti tisiri kugadzira mari kuno. Vana vangojo.
amenoti vari kunze kwenyika muri kuzviona sei? Isusu kuroko zviri kufaya. Muri kuona kuti nyika inovakwa nekuputswa nevene vayo. Maona pfana vari kunakirwa neupenyu, vari kunakirwa nemari, vari kuita mabasa emaoko, vari kuchera goridhe ravo, vane zvinhu zvavo nhaika, but vanozongokanganisa chete pakutaura kuti hanzi mukuru apinda nhamo gore rino. Ndofunga vaitaura ine sense yekuti mukuru achidyawo nekusaidi, isusu taakudyawo nekusaidi, tosangana chii? Tosangana pakati handitika. So ndo vhidhiyo ranga ndangoda kuti ndikuratidzei kuti muzvionere mega kuti aiwa ndozviri kuitika izvi handitika. Hanzi nyika inoita sei? Inovakwa nekuputswa nevene vayo. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.